Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Arisei matare. Aiwa, sekutekaiza. Handiti ka. Kashoma nepashoma. Muna vazukuru ava zuva nezuva. Zvakaoma. Nhama haiperi izvi. Nhama haiperi. Hanzi kushanda vanoshanda zvinoita vamwe asi nhama haidini. Haiperi. Haiperi. Handiti ka. Nhai mipfungwa yamuri kutaura ndeipi? Pfungwe dzakawanda kai. Ya ku kwaMurehwa kumaramba pfungwe. Iri uko kwaMurehwa. Nekuti kuda ndeiriko zve. Ndiro nyanga. Okay. Ah, tafara tikuziva iyi. Ewa tisise. Tisi mitupo ndiwana. Ndishiri hungwe. Chasura chatibwikwe. Zviya ndambokubvunza kamai manje wati uyu mwana wako? Eh, hongu. Alright. Aiwa. Tafara kuzivana. Iyi ndiyo era shumba. Amene havasina mutupo wari muno. Aiwa ndikukana. Amene vasina mutupo wavo vanoziva nani. Ndiro Ini nyanga. ndatanga kutoonawo nhasi. Aiwa tinofara baba Nhasi vanhu tazosangana. vakugadzira masese Chokwadi ya. Handiti ka. masese okurumwa Handiti ka. Chokwadi. Ndiye wamaitaura uyu. Hongu. Alright, pakanaka. Pakanaka. Une makuhwa iwe. Eh. Unobvunza kuti ndiwe wamaitaura ani? Ah, eh, ah. Ko vanotitsvaga ka Uyo inombomira. ane nyaya chaidzo. Inombomira Ukati kuline. kumba kwako unomborya iwe nenyaya idzi. Hatidyi. Hatidyi. Ah. Hapana dzausingazivi Kuti dzidzi. nditodya ndotenge ndatodzima foni. Ndotodzima Ndinogumba toti. changamire. Hapana kaza iye ndiye anoziva nyaya dzese. Ndo vanofamba nemagumba. Ndakatoti inini ka chingo chasara chingotipai mushonga. Eh, ndogara nawo chi kwangu. Anenge Ya, nekuti ha- anenge anditsvaga ndokuti dambudziko nderechii kuti ndakatoti mushonga wacho ndinawo. Uya. Nyaya dzese ndiye anenge anadzo. Uno nyaya dzese anadzo. Uno nyaya dzese anadzo. Eh. Ndiro Unongosvika changamire. pakuzvibvunza kuti nhaiwe munhu uyu vanhu vese ava Eh. vanobvepi? Ndipei mushonga ndirape chete. Ivo vanozouya kuno kumatare ndaita Unovarapa. Eh. Ha unotopa munhu nyamuparadzi akageza nayo. Eh. Mbaimbai sekuti zvako hazvisi kufamba. Zvakamira panzvimbo ino. Ah, zvakaoma makambochikairawo here mukati menzvimbo dzakadai kana kuvafuga muno muchinhu chekutanga munhu nyatsosununguka Chokwadi. hapana anosungirwa kunzi taura izvi izvi usareva kwete Ndizvozvo. muno mupombonuka ina handityisi ndinotyisa pamabasa asi miromo kuti titaure aiwa manake manake Sunungukai kubvira kupombonoka mibvunzo yedu tichibvunza tichipindurana zvakanaka pasina munhu adzipwa huro. Muno hamudzipwi huro ba, bvirai kusununguka zvakanaka. Kunyatsotambanudza nyama kudai kwava kunyatsowana magariro. Ndiro nyangano. Kana paine akagara akati tseya kudai ngaagare zvakanaka. Kuitira anozoti ndakatadza kudaira nekuti ndandakatsvikinyidzwa nehanzvadzi. Kwanzi nasekuru makambofamba here mukati mematare kana kumapostori mhinduro dzasekuru hongu zvamunoziva zvamusingazivi kwete. Ya kumapostori Hongu. ndakambofamba. Unoziva ndavhundukei. Ndati ndajaira kakukuona kugara apo ndaona saka pandati cheu ndikuona munhu wacho anenge aita chinhambwe. Ndiro nyangano. Zvino mukuchikaira kwenyu makambonzwa here kuti dzinza rekwenyu makare kare raibatwa chikaranga? Hongu. Zvino zvamakarinzwa kuti dzinza renyu raibata chikaranga makare kare kwari zvino mukati memusha hapana chikaranga chichabatiwa. Hongu. Mhaka mumwe nemumwe akumira nemhuri yake mukati memusha wekwenyu. Hongu. Vazhinji vacho mukati memusha wekwenyu havana kubatana kudai musha wese une mupatso. Hongu. Kana ndichiti munhu nemunhu akumira nemhuri yekwake, ndiri kureva sematekairira awaita aya. Hongu. Vamwe vako havapo pano, veukama hwako. Ndozvandiri kuedza kureva. Hongu. Zvakadaro muzukuru mukati medzinza rekwako mune hunamati hunonzi hunonamatiwa mukati memusha wako nevamwe vachiti vanoenda kumakereke ndiro asi ndiri kuona vana sorojena vemukati memusha wako vamwe vakapera kumwarira Hongu. kana ndichiti kumwarira ndiri kuti Vakapera kufa vana sorojena vanova vana baba vemukati memusha. Hongu. Kukasara vakadii wakasara pamusha Hongu. Handizvo pasara vakasara pamusha wakamborevera here kuti vakuru vee ngatimbofambei mukati memusha timbogadzirisa musha wekwedu. Makambovaudzawo here vakasara kuti vana baba wee ngatimbofambe timbogadzirisa musha matambudziko atiri kusangana nawo? Ah, kwete angosara tisu bedzi wana hapana mumwe aripo kunze kwangu inini ndini mukuru atosara. Haazve iwe haungaiti mwana zvivi wobva waiti ndiwe baba ndiwe mwana zvese zvingabvira? Ya, ndingangoti pafamily yedu yacho handina Pamhuri baba yenyu. handina baba mukuru. Dzinza unoriziva? Hongu. Dzinza rese Hongu. rakapera dzinza. Hongu. Hakuchina kana vana baba kana mumwe chete kana akasara achinzi uyu Dzinza ndo baba rese. vakasara kamitsikidza Hakuna musha. zvinhu zvakadaro. Hakuna. Ita mumhuri medu kwete dzinza. Dzinza rinovambwa nevamwe vanobuda neMozambique, rimwe vanobuda neMalawi, rimwe vanobuda neChipinge. Woti dzinza rese rakapera. Itai watinoziva vakadini? Wakapera. Vakapera. Handizvo? Ya, nokuti ininiwo ndichingokurawo wanga kungori nababa mudiki wangu nababa e, wamwe wacho ndakangoberekwawo ndisingazive Vaviri. Hongu. Saka zviri kureva kuti sekuru wako wakabereka vana vaviri. Ivo sekuru vako iva vanga vasina vamwe vavo vanin'ina vavo. Wanga vanawo but hativazive. Aiwa izvo tadzoka ndara ini chandaramba ndechekuti dzinza rese rakadii rakapera waunoziva ndo wakapera vaviri tingati idzinza here vaviri Ah, kwete. iwe une vana vangani pauriva Ndine 6. Vatanhatu. Iwe pavana vako vatanhatu mumwe unogara Mozambique wowamba dzinza rake ari ikoko mumwe unogara kuMalawi wowamba dzinza rake ari ikoko mumwe unogara Chipinge wowamba dzinza rake riri ikoko iwe unogara muno kana kana kuMhondoro mowamba dzinza renyu muri ikoko mawamba dzinza renyu muri ikoko mopera kufa mukati memusha imomo mobva mati dzinza rese rakapera. Ah, kwete rinenge risina. Saka nhasi une dzidzo ka? Saka pano nhasi kamadzidza kuti dzinza harina kupera ba. Ya, rinenge risina kupera. Hariperi. Asi chero vakapera kudaro, waizvizivawo here kuti mukati memusha wako maibatwa batwa? Maizviziva here kuti mukati memusha wenyu mune kubatwa bata mune hushereketwa hurimo? Ndiri kutangira kumashure handisi kutaura zviri pano. Sekuru vari Chazozvisa nezviri pano. sekuru vari kutaura kubva makare kare. Ah, nekudiki handina chandaiziva. Kusvika ukure kudai nhasi uri mwana mudiki wachena musoro. Ah, kwete handisati. Hausati wadii? Ndachena musoro. Haa watokura iwe. Uchiri jaha. Ah, kwete handisisiri jaya. Zvino kana wava murume mukuru ane muzukuru kudai tichiri kutaura kuti uri jaha. Ah, kwete. Zvino ungatadza here kuriziva kana mamunofamba muwafugami kuti vakuru vekwako makare kare mukati memusha wavo vaive nezvipingaidzo zvavo nezvipingo zvavaiita mukati memusha wekwavo? Ah, ndinongonzwawo zviri maringe nomubereki wangu kunyanya. Ndo zvabvu. Ndati iwewe hawaizvinzwawo here kuti mukati memusha vakuru vekwako vaive nekupinga kwavaipinga mhiko dzavo mukati memisha yavo havaizvinzwa here? Ndaizvinzwa. Eh? Ndaizvinzwa. Saka zvingada kuti mwana mudiki here ati munhu mukuru? Hongwe chati bweke. Eh, zvariri basa. Ritariri randiri kuringidza pano. Ini ndiri kuti mukati memusha wako mune dzimwe mhiko dzaiitwa nhasi dzaakupinda mukati mevana dzichiita mhunze mhunze mukati mevana. Zvichikonzeresa matambudziko mukati mevana. Zvadaro newe wacho une munengedzo pamhanza pako. Zvichidaro imimi munonongedzwa zvekare. Wakambofamba here ukarinzwa kuti unonongedziwa? Kwamakambofamba makambozvitaurirwa here kuti munonongedzwa? Handisati. Weukama hwako unowirirana nawo here iwe? Ah, ndizvozvo zveapo neapo. Mhaka nekuti chinyi? Chikonzero chii chinoita kuti mungowirirana zveapo neapo? Wane kumunongedzo wawanokupa kuti iwe ndiwo unotishereketera iwe. Nhaiwo mwana iwe hausati wamborinzwa vandiri kurukura panei? Aiwa handisati. Zvino mukufamba kwako mwanangu, ndinoda kuti kana uchinge uchizofamba nepo ufambe wakavhura nzeve dzekwako uchiteverera veukama hwako matauriro avanoita. Ende ndotorirevesa. Handizvo? Ndinotorirevesa kasingaperi. Aenda handiregere kurireva. Ndiro changamire. Nhaka nekuti ndiri kuona uchinopiwa munongedzo. Kunzi uyu anotidini? Anotishaishira magariro. Ingosvuta baba vangu ndindaitei? Handiro changamire, gabwirai changamire. Zvino nhai muzukuru, Sekuru. unoziva here kuti muti watemwa unokanganwa asi eh, demo ratemwa rinokanganwa asi muti watemwa haukanganwi? Ichokwadi. Unozviziva? Hongu. Mwana wako uyu madzudzo aari kusangana nawo unoazivawo kuti ari kubuda nepoi? Ah, handisi. Chikonzero nei? Murwere ka mwana uyu? Ah, ndotonzwa sekuru because haasi mutano zvishuwa. Murwere ka uyu? Hongu. Nhaiwe une makore mangani uchirwara mukati menyama dzekwako? Ndakatanga kurwara 2020. Makore makore 14 adarika changamire. 14? Ndiro changamire. Unonzwe chinyi muzukuru mukati menyama dzekwako? Ndakatanga ari makumbo achirwadza. So far munhikwa ndo akunditambudza. Pari zvino munhikwi ndouri kuvatambudza changamire. Wakambofambawo here mwanangu kuzvifambira kuti umborapika? Eya, ndakambotendera mapostori asi hapana chiri kuchinja. Unozvizivawo here kuti munhikwi hauna kunaka pamunhu nhai sekuru imi? Hongu. Unozviziva? Hongu. Kuti munhikwi wakashata? Chokwadi. Hauna kunaka zvachose. Zvino imi maigara nemwana kwemakore ese aya muchingofamba mumapostori badzi? Maityeiko kwatiri isu? Tinorombesa imi. Ah kwete kunenge kuri kusatokuziva isekuru ndosaka maona pandakandozvizivawo ka bva ndatsvaga nzira dzekuti ndikwanise kusvika kuno kwanga kuri kusatokuziva yekuti Asi kwamunobva uko kunwanzi kupfungwa uko hakuna n'anga here? Haa pari zvino hakuna. Ah iwe pfungwa yese ingashaya masvikiro. Pano vamwe vaiva kuti wanongouya wachingoda kutora pfuma dzevanhu but chinochinja hapana. Asi shanduko pasina. Eh. Saka imwi nei muchivaziva henyu kuti vanhu vakadaro variko? Eh, tinoziva kuti variko but nekuda kwedambudziko ka unongozongoitiwa zvese zvese wozotoona kutoti pamwe kwenga zvandaitiwa hapana. Saka munhiki wako une nguva dzekuuya here kana kuti? Ah, nguva hauna. Ipapa munofunga kutonyara marumisiro unoita daily usiku nesikati. Unoita zuva rose kana usiku nesikati. Ayo mapundu ayo. Anovava. Eh. Timboona makumbo ako muzukuru. Isai masocks sekuru vangu. Muzukuru, unoziva here kuti wakatsikiswa mukati memakumbo ako aya? Kwete. Paunofamba kumapostori havana kutaurira. Mudumbu mako hamufambi zvinhu. Ndozvinzwa. Musana wako haurwadziwe. Unorwadza. Musana kwako haunzwe kufamba kwechinhu. Ndozvinzwa. Ndiko saka ndakubvisisa zvinhu zvawakapfeka izvo. Ndosaka sekuru akubvisisai masocks amanga makapfeka. Changu ndaida kuti ndiringidze kuti dambudziko rakatangira poi. Sekuru angada kuti vataure kuti dambudziko rakatangira papi. Wakatsikiswa zvipotswa wazvinzwa? Ndoda kubvunzawo mwanangu kuti bambo wemwana wawakatakura varipi? Kwanzi nasekuru baba vemwana uyo wamakatakura varipi? Vasara kumba. Wakapinda mumusha mevanhu maunodiwa here mwanangu? Kusaziva. Makamunongedzo ka munongedzo wauri kunanga nako munongedzo hongu mhepo dzemukati memusha wako dzirimo uri kuzvinzwa hongu zvakaitika zvakaitikawo makare mukati memusha wako asi vane ruoko apa vatorwa makambozvinzwa Hongu. Makambozvinzwa here kuti asi hama dzenyu dzakaita izvi Ya, ndinonzwa kudaro. Hongu changamire. Nyambopawo mubvunzo ndichimbosvutawo. Ini ndiye ndakutoguma dare. Ndiro changamire. Ko Ko ndomirire hangu roti ndofamba hangu masango anoriya mondo ndosiyana nazvo. Mati minhikwa hamuna kumbobvira marapwa kuchivanhu. Ah, Chikonzero nekuti hakuna kana kuti vakutende mazviri. Ah, tinombo hakuna ba chaiwo chaiwo watingati pane wanoita zvechiwanhu. Ah, kwedu kuye hakuna ba. Hakuna kunze kwekutenge tayambuka mazuva kumberi. Kune vanoitawo zvekubatwa nemhondoro but tanga tisati zvedu takusvika ikoko. Asi dambudziko muinaro zvenyu rane makore 20, 24. Ndiro changamire nemana. Dambudziko muinaro henyu mukati memumba. Murume kana ukazoti wararama pasi pano pedzimbahwe kana zvinzi dambudziko iri rapera. Regera kuvarairwa pamatambudziko akaita sewaya. Unocherera mwana muvhu. Uri kupanzwa? Ndozvinzwa sei? Unocherera mwana muvhu. Ini kwauri badzi ndingatokutaurira badzi kungokuudza kuti ava vanhu ava vatorwa vakaita zvinhu izvi pamwana. Mhaka mwana akachikaira ndiko kuchikaira mukati memusha mune vanhu vakamudzvokora kudai. Ndipo mukuteiwa. Nanhasi kufambwa mumiri make hazviperi. Kufambwa chero kumusana kwake hazviperi. Zvine zvimwe achingozvinzwa zvakadai. Pakana asvika pakuti akunzwa nemunhikwi anoparara kana mwana. Uri kuti anoenda kupi? Kana usingamufambiri. Wauzive paunoponera kuti waponera pamupostori here, waponera pan'anga here, waponera pasvikiro here. Hauzive paunoponera munhu. Chokwadi. Saka mukaita makore nemakore makachengeta dambudziko harina kwarinosvika. Iwe uri kutaura kuti kwai haa ndatanga kufamba nhasi mudzin'anga n'anga haudzizive. N'anga ndinodziziva. Hausati wafamba mun'anga iwe. Manje ako haana kubvira abata kana mishonga yechivanhu here. Iwe murume iwe. Pindurai muzukuru. Ah, ndozvandikutaura zvacho kuti pane wanozvitiwo in'anga vanongoita zvemushonga but wasiri n'anga chaidzo wasiri masvikiro. Ndinogona kuenda kune umwe munhu anota pamwe anongozivawo kuti inini mushonga uyu ndinomboziva kuti munhu unorapwa nezvakati. Iwe unokwanisa kumboenda uchiedzawo but still zvichingoramba. Asi zvichingoramba. Ndozvatataura kazviya zvekuti munhu usataure kuti ndakangofamba kumaprofita badzi. Ndiro changamire. Ndava nekuti munhu wauri kupindura izvezvi ari kutevera mumashure mako. Izvozvo sekuru. Ndini ndichitevera hangu zvishoma nezvishoma ndichinzwa nyaya dzako dzauri kutaura ndichifamba zvishoma tichisvikirana. Izvozvo. Kwatiri kuenda kwacho unotungamira asi tinozosvikirana. Ndizvozvo. Kumberi kwacheko. Ndizvozvo. Mhaka mun'anga mishonga waitambira hako uchida kurapisa mwana wako handizvo? Ndizvozvo. Asi moyo wako une wauri kufungira kupumha kuti ha pada ndingana akandiitira zvinhu izvi nhai mwanangu wee. Dzinde rechiuno chako ndo rimwe rine dambudziko. Kana ndichiti dzinde rechiuno chako ndinoreva baba vako iwewe. Mukati memba yamai vako chaiyo nababa vako kudai mune dzinde retsvina. Vane maitiro avo avaiita mukati memusha wavo asina kuchena. Wakamborinzwa here mukufamba iwo? Kana kuti unoriziva here randiri kutaura? Ah, ndaingozvinzwa mukufamba. Zvinei ndiri wechingani ndichikutaurira izvozvo? Ah, makato ah, wakatoti wandei Ndiye ega here mwana atanga kusangana nematambudziko mumusha umu? Vavengi vakazobatsira va asi musha wanga wakatoshama kare. Nekuti nditori nemunin'ina wangu unofunga pane svondo ukamubata futi mhikwa iyoyo zve 15 minutes ka zvekuti ade pakatoitika zvinhu zvakaipa. Chenguva. Pakafiwa ka. Tiya. Zvino iwe muzukuru vabereki vako ivavo varipi? Amai vasara kumba ndo variko kumba. Varipi? Vari kumba amai vokundibereka. Kupi? Kumusha kupfungwa ikoko. Ah, ko baba? Baba vakashaya. Ko mai vacho vadii vadii kuya namai? Ah, handina hangu kunge ndazvifunga kuti ndiuye nawo. Nhasi zvaindinakidza. Dai wanga wauya paka handiti pane mupatso mumwe akafa kwasara mumwe chete. Ndiro changamire. Iye zvinhu zviri kunditaura ndikakutaurira kuti ndinoda kutsika pamusha pamai vako ivo vasina kubvira vanzwa matama akadai ndichitaura vanobvuma here? Hongu vanobvuma. Ko vakaramba? Ah, varambe nekuti iwewo ndiwe unenge wangotora n'anga yako ka izvinhu zvawakafambira iwe wega zvavasina kunzwa musi wekutanga wozonzwa dare rapamusoro ndo vana chaukika kuti atarongerwa. Ah, kwete sekuru havarambe nekuti e, nyaya idzodzi idzi kugara kwatakaita kunyange kuti nduye kuno kudai kubva ivo ana amai amai wangu nyakundibereka nanasekuru hanzvadzi dzavo dzacho dzese wanga utori neshuwiro rekutoti kana kuri kunzi kutofona kuno kuti ndakuuya Kuridza chingwiro. Eh, wanotogamuchira nokuti zvinhu ndozvinhu zvauri kutoda. Asi mhosva iri yaani chero mukavadeedza vana sekuru? Mhosva iri mumusha medu. Mhosva zvairi mumusha menyu eh, ingada here vana sekuru ava? Haa, inotoda pamwe mubereki wangu inini nyakundibereka anoaripo pamwe ri zvino wanoamai. Mhaka nekuti mukazonovakokorodza futi vana sekuru ava mavakuvapinza masvika muno takutaura kuti mhosva iri mukati memusha wenyu iyi ende chokwadi musha wako wakasviba hombarume handizivi kuti bambo rekwako raiita chenyi chavaedza kuita mukati memusha wavo kuti vaida hukuru here kana kuti vaida kudii wakambonamata muzukuru Hongu. Kupfeka nguo chena. Hongu. Ehe. Baba wako kambopfeka nguo chena? Ah, kwete. Iwe ndaipfeka nguo chena. Hongu. Zvino iwe mukunamata kwako iwe uchipfeka nguo chena, ndiwe uri kuenda kuchechi ka? Hongu. Handizvo? Uri kupfeka nguo chena dzako uchienda kuchechi. Kuchechi kwako wakatadza here kukurapanura pamusha apa? Vakamboti iwo nenyaya yedare repamusha pako apa, pedzinde rako rawakabva. Haa pamba apa hapana vakambogona kupasvika nekuti pana amai kudaro tinosvika panguva yokuti tinombotadza kuwirirana zvakanaka nokuti ivo vanenge vachitiwo baba wenyu hawana zvavakabata. Asi mukugara ndinoziva kuti inini baba waimbofamba nemidzimu idzi dzemhondoro dziya dziya vanga vari nyakatonje wemhondoro saka ivo manje saamai vanenge vachiti inini baba wenyu hapana pandinoziva pavakabata isu tichiti no tine zvatiri kunzwa kuti pamba panapa pane chi pane mishonga iripo panapa. Horaiti mwanangu Inini handikuzivi. Wakambotsika pano? Kwete. Wakambopindawo muno? Kwete. Ndatanga kukuona izvezvi. Chokwadi. Pawauya apa wambotaura neni here apa kusiya kwekuti kwazivai muri chii nechii ukama ndichideedza Robert achipinda? Haa hapana zvimwe zvatataura. Ndaionawo sei nhaurwa yepadzinde rako pamusha pako iyi yanetsa kwemakore ese aya. Ah, munenge mazviona kuti ndozviripo. Zvino tese nekwawaifamba kwese tingangova badzi tichingokunyeperai badzi? Ah, kwete. Nekumapositori vapotera kun'anga zvasvika zvabuda ikoko aa havana chavanga vainacho ndau wauya kwandiri aa havana chavanga vainacho. Ah, kwete. Tiri kuramba ngei ndichidzokorodza padzinde remusha? Zvoreva kuti pane zviripo. Saka muradziponi Saka naivo wacho vari kufarira ka zviri kuitika zvacho. Ndiro changamire. Unorambira sei? Aiwa vana vangu kana matsvaga anokuponesai. Aiwa ponai. Ndiro Handizvo. changamire. Ndizvozvo ndizvo. Aiwa musha huyai zvenyu mutsvairidze musha wenyu vana vangu. Ichokwadi. Ndimi varidzi vemusha vana samusha. Ichokwadi. Ivo varida kupatonga kuti paite sei. Mangwana vazopindurwa nevana mai wee vana vakazondituka. Ndizvozvo. Unopedzisira wakutukwa nevana nechikonzero chekuti hausi kuda kunzwisisa dambudziko riri mukati memusha riri kusangana nevana. Ndiro changamire. Zvino iwe muzukuru wodzoka iwe munongedzo wandandichikuudza kuti wakukunongedza kuti iyeyu iyeyu Mhaka unenge uchinongedzerwa chii chaunenge uchinongedzerwa chaunoziva ipapa chawakabata? Ah, handizivi kuti vanenge vachindinongedzawo ini ndisina zvandinotoziva. Unozviziva here kuti muzukuru ukaisa ndarama mukati memanje ako umu inoparira chainoita hapana. Chokwadi. Nyangwe uumbiswe nani nani zvake chinhu chakanaka haagoni kuchizadzisa angatopa mwoyo uripo. Ichokwadi. Ukaisa ndarama yacho mukati memwoyo wako kunosimuka dambudziko rinouya kuzokutambudza kuti ritore chawakafumbata mukati memwoyo wako kuti ushaye chekuita muupenyu. Uchiramba badzi uchidzungaira siku nesikati. Haa chokwadi kakawanda ndichizviudzwa izvozvo. Zvekuita nemaoko ako aya unazvo. Ichokwadi. Hauzi rombe rekuti tingati aiwa munhu irombe chairo chairo asi chinozobuda mangwana hapana. Ichokwadi. Nekuda kwezvinhu zvakaitika kare kare mukati memusha wako. Nhasi zvinoramba zvichingotevera badzi hazviregi kutevera. Asi vevamwe vevamwe vako mukati memhuri vanoramba vachinongedza iwe mukati mekurarama kuti uyu hatimunzwisisi uyu. Shoko randiri kutaura iri kana uchiriziva unoriziva kana usingarizivi ucharinzwa. Arimuka muzukuru. Eh, ndozvinzwa. Zvino vana vokuvara kudai ende haasi ega akatanga kudai. Vana vacho kuti vagare mukati medzimba dzavo chaimo Misodzi mukati mematama ekwavo. Ya misodzi nekuti ipapa nditori ndatosiya imwe hanzvadzi yanga akatomonyeka mutsipa izvozvi angori nemapundu fanike zvikangoita iye zvekuti panda munhu chete asina kundinzwisisa pandakamuudza kuti dei wanga waitotsvaga mari yebhasi timboenda tese kwandoda kuti tiende but zvakandishamisa kuti Iye atori pa serious but haana kukwanisa kuti ndiuye ndibatane naye. Anogara kure? Haagari kure, ndikungogara mudhuze mu area imomo zvekuti anga akatobatikana zvakatoomarara chaizvo. Ko pawati oma wamuudzawo here kuti taakuenda? Ndakatomuudza ndichitoti inini huya kumba ari kuswera zuro tikwire bhazi tiende tese timbonoona kuti zvii zviri kukonzera kudai but handina kumuona kuuya kumba kwacho akabva angotorana naamai vaye bva aendeswa kuchechi kunonamata amai handina kuzombomuona kuuya kuti auye tibatane Zvapera bva zvangoperawo zvakadaro handina kuzombomuona kuuya saka ivo amai ava vari kuzvionawo here zvikuita mhuri dzavo amai vari kuzviona vakatonetsana nemunin'ina wangu achitoti ko imimi amai zvii zviri kumboitika kuwana but izvezvi vanongopedzisira vangokandidzana kandidzana mashoko zvekuti vanopedzisira pasisina chinobuda. Mwanangu unoziva kuti handidi kunyaya amai vako wasipo so. Ndizvozvo. Inini kandorikutoda ini. Handidi kunyaya amai vako wasipo asi kuri kunzi ndikawana mukana ndichada kutaura navo. Ivo amai vacho mukavati huyai kuno vangarambe? Ah, kuri kuuya havarambi ndi ndichinzwa kuti kana vachikwanisa kuti vanowana mari yebhazi ah, vanokwanisa kutsvaga asi kuri kuramba havarambi asi chandaitokumbira manje ndechekuti kana muchitonzi mumusha mune zvinhu zvakadaro nokuti inini mubereki aripo ka ndaamai ndowari pamba zvese zvinenge zvichiitika izvi nokuti hongu kunyange ndichikura tine mamini mini yataiona pamba akaita sei e, waigona kuti amai vaiti vakarwara waigona kuuya kuno kuharare worapwa paisara baba kumba vari vapenyu Waigona kuti baba kana vakarara muimba semuno dho iri raivhurwa zvisina kuziva kuti riri kuvhurwa nani kana vakatotsitsa nepfumo so raivhurwa chete zvinosimba zvekuti raivhurwa kana mumba macho waipedzisira wazotadza kumurara wotobuda panze kunorara panze e, zvadaro paigona kuti kana wakarara muimba yawairara wachiri wese wawiri pamba paiita sepawanorara pasapa pachitonge panopfurwa pachiridzwa tungoma pari pasi ah. but zvese izvozvo nehuwana eh. hatina chataiziva kuti zvinhu izvi zvii chaizvo chaizvo zviri kumboitika mm. oyi wanga usingadudziriwo kuti zvii zviri kumboitika pamba apa eh, eh, kuti wafambe kuziva kuti zvii zviri kuitika pamba apa hapana mm. kana kuziva kuti iwo baba vachiri kurarama chii chiri kumboita kuti musha idai iwo baba vavengotiwo Amai venyu ndo vari kukonzeresa zvinhu izvozvo izvi. Ah. Ndibaba manje. Ndibaba manje wachiri kurarama. Eh. Zvekuti kunyangwe hanzvadzi yangu ikazoshaya eh, gore ratabva irori. Mm. Eh, anga asina mwana zvachose. Waiti panguva akahwara. Waingonongedzana wega wega kudai so. Kuzosvika akahwara ari kuno kuHarare. Wakauya kuno amai. Wakaenda naye kuChiweshe. Wadzoka kuChiweshe bva anoita serious. Bva waenda naye kuKaranda. Waenda naye kuKaranda. Bva asvika kufira kuKaranda ikoko. Bva wazongouya naye nekofini kumba chete. Zvekuti zvinhu zvakambotibata kuti imimi amai hanzvadzi yangu inini inohwara. Motanga kutenderera nayo inini ndisipo. Kwese kwamaenda kuzosvika mauya nechitunha pano. Pasina kutaura. Pasina kana kutitaurira. Ndizvowo here? But takazongoti akungazvidii mangwana munokwesherana futi mukaitirana hasha. Vanhu vaamai munokonzi dambudziko racho munozoriwandudza futi because maitiro avari kuita acho unobva utazozoti simba ravo kusvika pakudaro riri papi. Ende iyeye nyakushaya ndiye aiwirirana naamai zvekuti taiti akaita dambudziko takada kufamba naye aigona kufonera amai. Airidzira amai chingwiri. Akavafonera hapana zvichatoita kubva atonzi tosiyanai neizvozvo zvobva zvatogara kusvika atofe Yeah. zvakangodaro. Abva afa zvakadii? Zvakangodaro. Zvakadaro. Ndipo ndati mamwe maitiro ndeababa wako apa. Amai vako handidi kuita vaite zvekunzwa nemakuhwa. Ndoda kuita zvekuvaona ndichitaura navo mbune inini. Nemaringe nezvandinenge ndichiona nguva iyoyo ndichivaudza. Asi ndati zvese zvizhinji zvese zviri kuitika dzinde ndere pamusha paani? Pako. Pako. Hongu vavengi vakazopinda asi dzinde ndere pamusha paani? Pangu. Pako. Ndiwo pane muitirwo uri kuitwa wese uyu. Uri kupinda muvana uyu. Ende handidi kuti usvike zvemashoko zviya zvekuti aa mai zvino zvino mai vanongouya kuno kumatare. Sezvo kuriko kwamuri kudini kwamuri kubatsirwa ngavangosimuka vauye kuno kumatare usava nechinhu chaunoreva iwe. Usava nechinhu chaunovasvipira mangwana unozonzwa kunzi ndakazondidai yangozi akazondidai vakuda huripwa kwete huripwa hwacho ndirini ndiri kutaura ndini topedzerana tiri vaviri. Vana muchiteverera kuti nhoroondo yacho yakatanga sei zvikapera sei kusvikira pari nhasi. Ndava nekuti vane uchenjeri husina maturo. Vanopedza vana mumusha kuti fu. Chavanovharidzira kuti mapostori aende pamba ipapo chinyi? Pamba pacho ndipo pane muti mukuru, ndipo pane dzinde hombe riri kutambudza mhuri. Zvese zvinenge zvichiitika izvi pane chavasingazivi. Zvese vanozviziva kuti dambudziko riri kusangana nerakati nerakati mukati mevana vangu. Asi vanoramba vakatsindira. Chokwadi sekuru. Ende kuchechi kwacho vakakujairira kuti uku uku ndiko hapana zvandinoita. Ndokusvika nengonzi amen ngatinamatirei muno. Wosvika wonyepera kuchema tumisodzi twegaro kuti haa vana vangu vatambudzika ndibatsirei asi vachiziva kuti vakaviga kabudo kembira kumashure. Ndo zvandava kuti kabudo kembira kanga kachibude pachena mhuri ichirarama zvakanaka. Nguva yareba. Ani mazvichengeta nguva yareba haa makore ka. Uye haatowa nemwana wake. Dambudziko ririmo mumusha harisi kupera. Mhaka nekuti pane bvuri rakatsigira kuti hapana anokwanisa kuuya pano pamusha achiita zvese izvi. Ichokwadi sekuru nokuti kunyange nasisi vangu vakuru vari kuDarwin uku naamai izvozvi sisi vakatopikira kuti inini kumba ikoko handiuye kunyange mukatofa amai kana kunhamo kwenyu handiuye kana pamba hatotsiki izvozvi. Nechikonzero chei? Anenge achiti imimi amai ndimuri kuziva dambu zvese zviri kuitika pambazvi muri kuzviziva. Ini ndinoda kuti iwewe nemuzukuru nevazukuru newe vana sisi vako nevamwe vazogutsikana. Ndinotenda sekuru. Ndinoda kuti mugutsikane mese kuti pandaireva kuti zvimwe ndezvababa vanofanira kuzvidaira nekuti hapana chavasingazivi. Pandinofanira kureva kuti zvimwe ndezvangana anofanira kuzvidaira nekuti hapana chavasingazivi mukati memusha. Dare rese vanotoriziva kuti raifamba rakati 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 rakati. Zvino ivo vakaramba vakarichengeta, mangwana mhuri dzichipera vanosara vari ivo badzi vanovigwa nani? Ndiani anovaviga? Nezvinhu zvisina maturo mazuva ano ndipe kuchengeta tsvina dzakadaro mumusha. Tsvairai misha iyi ichene vakomana. Temai miti mikuru iri mumusha iyi. Mukasiya misha yakadaiwo tarirai kutambudzika kuri kuita vanhu padzimba. Izvi handina zororo pano. Muri kupanzwa? Mangwana yowe gogogoi iro zvo dambudziko. Dambudziko racho rina ana soro jena. Dambudziko racho rina ana baba. Vanenge vachiita izvi. Iwe ukanotsvaga basa iwe. Mumusha mako mawakaberekwa kana muine tsvina kana muine zvakadai haunokomborerwa basa kwaunoenda. Chero ukada kuti uitewo zvinoita vana vevamwe usimuke unoramba uchidzoserwa kumashure nekuti mbereko yawakaberekwa nayo yakasviba. Ukanga wakaberekwa nembereko yakachena ndiyo inokupa makomborero. Zvino mbereko yakasviba maoko inokupa makomborero ei? Inotokututsira pane nhamo yauinayo. Zvino ndopandinokushingisa ndichiti aa kana pari pana mai apa muchatombotaura nawo nhasi. Kune kwatafamba kwatanzi poteraiwo nekuno hatikwanisiba tinodawo mubereki. Hazvinzwa? Ini handingakuturiri matare andichataura naamai wako unofanira kuzvinzwa nenzeve idzi mbiri. Mai vako vachindipindura tichipindurana tiri vaviri zvisina vana imi imi chenyu kuteverera matare. Nhaurwa dzese idzi hapana nyaya yavanoti havazivi nekuti mukati memusha dzavaitamba nemurume wavo vaidziziva. Nemese mavaicherera mishonga yavo vanomuziva. Nemhiko dzese dzavaita ko nhasi vanoda kuenda kuchechi ngei? Vanoda kuenda kuchechi sei? Mumusha umu maiitwa zvechechi here? Musha wairidzwa ngoma ndowamukunditaura kuti vakuenda kuchechi? Haiye Mwari ane nhamo. Mwari chai ane nhamo. Imbopawo mubvunzo Robert. Haa Mwari ane nhamo. Ah, Mundikuno yanguva wabvunza kuti vachine mubvunzo vanomirira mai vacho. Eh, mundikuno yanguva dzakareba zvakaita sei? Ah, ukatotanga notoita zvemazuva ipapa kutombonyarara minamato yandakatoshandisa marumes. Ndokutonyarara kwakaita two days idzodzo. Asi kwese uku ndaitongodaro everyday usiku nemasikati. Kana uchinge wapera senge handiti zvaita mazuva matatu usati watanga mm. Unozotanga futi zvaita sei? Unongotanga chero nguva. Mm. Tongotanga nyangwe kuseni nyangwe masikati ukatoona watotanga eh. Watotanga kusvika pazotowanikawo anything kana munamato kana chidzi nguva munamato yacho hapana zvainomboita unoramba uchingoita chete. Saka murume akati chii kana kuti anoti chii nedambudziko iri? Ah, hapana. Dzimwe nguva kana zvanyanya anotombosimuka ndichienda kumba. Sezvawakaita izvi. Mm. Pamunofamba muchienda kumapostori, mweya unobata kuti chii? Zvakaoma. Ah, ah, unenge uchingondipa munamato utaure zvakanaka. Ah, munomutsa kwachokwadi zvako. Kundonyara. Hauna kupona. Zvamunoziva zvacho ikoko ndizvo. Hauna kunzi wananga ani huroyi. Tikungobvunza kuti mapostori paunoenda anokuudza kuti muranda waMwari dambudziko rako riri kubva kwakati. Badzi. Saka vari kuti chii? Mweya uri kuti chii? No, anongoti zvekubva kuna mbuya wenyu. Kuna mbuya wenyu. Mm. Handiti waiona nyaya. Saka iwewe mwana wako kuti ndichimubatsira ka. Asi chokwadi ndo chandinoda kunzwa. Kubva pamuromo pamai wako apa. Ini ndakasiyana nemapostori zviya zvekuti ndinoti itei kanyaya ndokasiya munhu wacho asipo. Haa izvozvo zvandizvidiba. Hazvinyatsondifadzi. Ndinonyatsoda munhu wacho akagara apa tichinetsana idzo nharo idzodzo ndodzatinoda. Zvokana zuva rinogona kudoka munomu tichiitisana nharo. Ndodzatinoda idzodzo nharo dzacho. Eh. Mwana wako anorapika zvako ndichimirira mbuya wake. Pano ndovandinoda mbuya vake ini pano ndovandinoda. Izvi zvemunhimbi zvine mwana wako izvi nemapundu ose aya aya anopera. Zvinomufamba mudumbu nekumusana ko zvinodini? Zvinopera. Unotozviona kuti pane ndakamirira mbuya ndichimurapa apa anenge akutaura zvimwe zvinhu. Ende iwe wega unenge uchizvionera. Asi ndakamirira chinyi mbuya. Ini handitadze kurapa munhu nekuti munhu wandiri kuda hapo. Kurapa ndinotofanira murapa zvangu ndichimirira munhu wandiri kuda. Ndichiveteredza munhu wangu ndoita segarwe chairo rinoti rikabuda mvura rinonodai maziso kuti bwa richiita serakafa muromo wakavhurirwa kudai nhunzi dzichizara. Kana raona kuti dzakwana kubva ravhara muromo. Apa nhunzi sei dzichiti tiri pachinhu chakaora? Ndiro changamire. Chakafa kare. Ndiro. Ndimuri kurinzwa? Ndakatomirira vapi? Ndovandakamirira. Ivavo ndovandakamirira. Ndokupi uchaona kuti matara angu akunakidza ipapo. Ndaona mbuya ipi? Ivavo. Ndine mazwi andiri kutaura kuti inini handigoni kusvipira mashoko api. Ndinofanira kusvipira kumuridzi wavo ndichimubvunza zvandinoda kutaura. Nekuti ndikakusvipira iwe uchatsamwa, uchagumbuka kana kuti uchati regai ndibva ndavaudza. Aiwa, munhu wangu haazosviki pano. Ndiri kuda munhu wangu pano zvakanaka naka. Tafamba mhai. Zvanzi muri kudiwa ndimi. Muuye tibatsirane kuti tidini tirapise mwana. Ndiri ndoga ndiri munhu wemurume. Nemwana hazvigoni. Imi ndimi munhu wechikadzi mbuya vake. Svikai kuri kuno. Amai mudzimai wenyu ari kupi? Vari kumba. Ndine mashoko navo. Izvozvo handina basa nazvo kana vakada kuuya nehama dzavo kana vakasada kuuya nehama dzavo. Ndati ndine mashoko nani? Navo. Ini changu mashoko angu navo tiri vaviri so. Ndovasida kuti tipedzerane. Tibva taziva kuti dambudziko iri mumusha umu radii? Rapera. Ini handidi kubata dambudziko rekuti nhasi ndabata kamupendero, mangwana ndabatiswa kamwe kamupendero, mangwana ndabatiswa kamwe kamupendero. Dambudziko racho hariperi. Chokwadi. Tinoramba badzi ichi nhasi tikarapa mumwe atanga, tikarapa mangwana zvadzoka. Mhaka nekuti dare tinenge taribatira pamusoro, hatina kutema mudzi wenyaya. Ngatibva tangopedza nedare irori. Saka pari zvino ndoti haa kana uine mubvunzo waunoda kundipa unombondipa zvako asi pari zvino ndaakumbomirira ani mbuya wako asi mwana wako ndakutoenda mberi nekurapa ndichimirira mai vako ivavo ndovandakamirira. Aiwa hapana chakaipa sekuru asi kuti mubvunzo wangu wanga uri pakuti sezvo pamba pari kunzi pane zviripo apa still ka panenge pachida kuzocheneswa ka pamusha. Haa iwe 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 handiendi pamba pemunhu ka mai vako vasati vauya pano iwe ndivo vanotanga vauya pano towirirana pazvinhu zvedu zvatiri kutaura tonzwanana pamatare edu kutanga inini ndozosimuka navo pano tichienda tese ndizvo ndinga handisimuki pano vasina kutsika pano ngavasvike pano totaurirana ndovabvunza nyaya dzavo dzavanoziva wondipindura woti hongu sekuru chisimukai toenda uri kutaura kuti pandataura zvekuti muti mukuru unoda kutemwa ndiri kurevei ndiri kutaura pamba inga ndambokuudza ndikati dambudziko iri hariperi kana musha usina kuchena rinoramba richiuya izvezvi nhasi ndinomurapa u ndinomurapa dambudziko ropera achingonodzokera kumurume gare gare aa sekuru zvatanga zvikureva kuti zvine mupenya anenge achikuchidza saka ini ndikarisiya zvakadaro mupenya asina kuuya pano muini ndisina kusimuka kudzokera ne kudumba ndiri kudamburira matare panzira zvimwe ndiye ndaita zvimwe ndadini ndasiya Pedyo chaipo apa nekwatinongonobuda kumapiripiti kwana bvunza ndasvika uko. Kusina mazita uko. Zvekuti unoti kuno kunogara vanhu kuno. Unoshaya kuziva kuti mapako ari papi mako. Kungoona hameno. Zvekuti ukanziwa mafira ikoko vana vangu munofira mo. Eh, handina kwandinoramba kuenda muzukuru. Asi inini mune mutemo wekudeedza muipi kana muridzi wemusha asara kuita musha. Ndinomudeedza apa kuti azoziva kuti chandiri kusimudzira tsoka dzangu ndechakati chatakawirirana. Tinotozosimuka pano tawirirana kuita chinhu chimwe chete pano. Toenda. Ndonoita zvinhu zvavari kuziva ivo. Ndozvandoda. Ende Robert musi waanouya anenge varipo. Anenge aripo. Nekuti handina nyaya dzekuti dzinozoitwa iye asipo. Aiwa chokwadi nekuti zvavanoita manje saka ndokuti vanoita kakuchenjera kana vachiita nyaya dzavo mm. e, ivo amai mbune kana tichivaonesa kudai ivo vanoona vachizvinanura wotanga kunongedzera zvekare e, dzimwe hanzvadzi dzavo kuti imimi ndimuri kudai eh. muri kuberekesa muri kuendesa inini kumberi mm. Zvekuti ipapa apa nehanzvadzi dzavo dzese eh. zvekuti dzanga dzichitoti dei kuri kunzi tawana eh, n'anga hombe hombe dzacho dziuye mumusha eh. menyu macho tione kuti chaizvo chaizvo iwe uri kuti kana uchingoda unoenda unoudza ana sekuru vako. Eh, vouya kuti muri nehanzvadzi kudiwa dzavo. kuno nehanzvadzi Eh, kunoku pane zvataurika kunoku uyai mujekesirwe unongoti pane zvataurika kuno uya mudini mujekesere. uyai mujekesirwe watopedza pakose muzukuru Vari kupa ana sekuru ava. Vari kuti tinogara navo panharaunda dzimwe chete Ah, pa. ngavasimuke Tendai munoronga. kana mangwana chai vanosvika. Eh, kana muchironga vachikwanisa kusumuka vauye nedzinza rekuti ana sekuru nahameno kuti uchavataura uchiti chii uchaudzwa zvekuti ana sekuru vouya tonzi bvu chete chete chete. Aiwa, hapana chakaipa. Handiti ka? Iwewe muzukuru ka, handidi kuti uziwa kwakabatiwa mhunhu. Ha, iwe ngosvika iwana sekuru, pane zvakataurika kwandakaenda. Saka hanzi uyai munzwe chokwadi mese. Makakwana. Ndouya ndoniti pfudare, munhu wese ogutsikana. Yes. Chokwadi. Kana wandabata wacho iye ari iye wandiri kunetsana naye, toramba hedu tichinetsana pakana taisa musoro pamwe chete. Chokwadi. Handizomusiyika ini. Ini ndikabata munhu mwana wangu anenge aita munyama nekuti kana pana asimuki ndisina kumuonaona zvakanaka kuti abva achine chinhu. Ndozosimuka hangu naye kuenda kuyamu paari chaipo. Nekuti munhu akadaro ndotozviziva kuti pane zvimwe zvaanenge ari iye. Ndiro chakani. Musaneseke ba. Aiwa, ndozvinzwa sekuru. Musaneseke. Iwe kukutokurerutsira nyaya yako yekuti musaramba muchinetsana mumusha. Vana sekuru ngavauye nehanzvadzi yani? Yavo. Yavo. Ha vana sekuru uya aiwa tatapotera tatapotera. Zvino kwatapotera kuya zvanzi a kune nyaya dzataurika kusekuru. Saka zvanzi nyaya idzi dzinoda imi vakuru. Imi nehanzvadzi yenyu. Hanzi uyai mujekeserwe chokwadi pachena kuti chii chiri kumbonetsa mumusha ari kuita izvi ndiani. Kana kuti zvakatanga sei zvikabva sei tozvipedza sei. Wouya muno wogarisana. Dare rotaurwa pajekerere. Zvapera dare. Ini naRobert ndiye ndakunangoona akadai Robert achinangawo akadai. Tinotenda. Hachaizvo. Zvinenge zvapera. Rinopera zuva rimwe chete semauriro amaita dare ratopera. Taakuzoronga zuva rekutosimuka tichienda kupi? Kumusha. Pasina kunonoka. Aiwa, chokwadi. Zvinenge zvatopera badzi. Saka pari zvino ndogwara. Asi hamusati makuenda. Ndizvozvo. Muchiri pano nekuti handisati ndakurapai. Chokwadi. Munoda kungoti mungoenda henyu panze vamwe vapinde, ini ndida kudzoka, munoda kuti muzodzoka muno kuzorapwa. Zvakanaka izvo. Ehe. Muzukuru wangu kana makudzoka naye musamupfekedze zvitsvuku isu vamwe tiri varwi vehondo. Tinohodzoka taakutaura zvine For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.